kuswera mhuri yeZimbabwe. Ndini Tete Chichi, pano papaivapo kare audiobooks patinoverenga mabhuku mazuva echipiri, china nemugobera, Tuesday, Thursday nemaSaturdays. Ndine zvandiri kukugadzirirai. Tiri kuedza nepose patinogona kuti tikupei mabhuku atinoverenga pano, kunyangwe atisingaverenge echishona, kuti ave mumaoko enyu. Svondo rino ndiri kutanga kuverenga bhuku idzva rinonzi Rakava buno risifemberi. Rakanyorwa naClaudius M. Matsikiti. Chitsauko 1. Chakava chipatapata kumadzimai echikuru avo vainge vatumirwa shoko navamuchazvidii kuti vasvike nekukasika kumba kwavamaingeni. Iyi yaiva nguva yokunge vanhu vachangopedza kudya panguva yamanheru. Chembere dzaiva 5 kusanganisa naivo vanyamukuta vainzi vamuchazvidii vakazadza imba yamaingeni nenguva isipi. Maingeni mudzimai wagore renhamo ainge akazvitakura. Nguva yake yekuti abatsirwe yainge yasvika. Saka ainge atangisa kurwara. Saka mamwe madzimai ainge ashevedzwa navamuchazvidii kuti vabatsirane patsaiya iyi yainge yavira yoda vakuchidziri. Vasiki nemisika, vadiri vehupfu, vakubvuri, vamoni navapakuri. Raiva basa romukomberanwa nokupana mazano nekusimbisana kana zvooma. Mwoyo kumadzimai ainge ashevedzerwa basa rakaita sairori yaitozoti tyotyo muzvipfuva kana pfumvu yacho yapfuura mune zvakanaka. Panguva yamasikati omusi uyu, maingeni akaudza vanyamukuta vake kuti ainge otanga kusanzwa zvakanaka. Vamuchazvidii vakatsvaka magonja ayo aiva uswa hutete hwakapfava hwaimera mumapani. Uswa uhwu hwaishandiswa pasi chigare kuputiriswa mwana achangozvarwa. Vakabva vaunganidza mupfudze uyo waitanga waunganidzwa pauriri wakaita chikomba. Muchikomba imomu ndimo maizoradzikwa mwana azvarwa, asi paitanga kuiswa magonja aya. Aizofukidzwa namamwe magonja kutanga. Zvino vozoisa gudza kana dauna pamusoro. Zvose izvi zvainge zvafanogadzirwa navamuchazvidii panguva dzamasikati. Ukuwo vamuchazvidii vainge vafanochera mvura yakawanda yakazadza zvirongo 3 namatende 2. Vakarayira vagore renhamo kuti vatutire huni dzakawanda mumba napabakwa. Vakaudzazve kuti vadimure matanda makuru kuti agoita moto wamavhunze ayo aizoita kuti mumba mudziye kwenguva refu. Zvose izvi zvakaitwa. Maingeni akazendamiswa musana paduri rainge rakachinjikwa namadziro emba yake yokubikira. Moto wakabvoererwa waida kusvika pane uya wenzeve dzetsuro kuti vose vanyatsoona. Midziti yepfuta dzainge dzakabayirirwa pachitanda chemutarara yainge yakarongwa kuhuva. Mumwe chete ndiwo wainge wabatidzwa uchivhenekera pamurwere. Maingeni aingoshanyarika ari panzvimbo imwe chete paya painge akatsamira paduri riya nomusana. Mapendekete akazendamira kumadziro ari pahata. Madzimai aya aidya zvawo nyaya dzapasi chigare dzamaponero akaita madzimai avakambosunungutsa paupenyu hwavo. Asi nguva nenguva maziso aikandwa kumurwere uya maingeni, zvikuru naivo vamuchazvidii, sezvo vari ivo vaiva vanyamukuta. Usiku hwaenda, vanhu vose vatorovera shaya pamusago. Maingeni akabva asunga kumeso oyuwira nekupaumba sezvo mhuru yakanga yatanga kufamba rwendo. Madzimai akamukomba okurudzira kuti ashinge kuitira kuti mhuru isanete nokumbomira munzira, asi kuti isvike nokukurumidza sezvo yainge yakamirirwa nenyanzvi. Paripo ripotyo gomana rakati pfacha rasvika. Chembere dzose dzakaita chipatapata kumugadzira nokumupukuta namagodya.
Paya pavakangoti voti vachimugezesa nemvura yaiva muchainga, ndiye chauya mumwezve mwana mukomana Pfacha asvika asina kugogodza seyambiro. Imwe chembere yainzi Matifunga yakangomugamuchira mwana uyu ndokukasika kumupa kuna vamuchazvidii avo vainge vachangopedza kugezesawo kutanga. Vamuchazvidii havana kunge vaona kuti uyu aiva wepiri. Pfungwa dzavo dzainge dzichakavarayirwa kana kuti kudzimaidzwa nezvakaitika. VaMatifunga ndivo vakazoti gamuchira shura iri Maingeni aita Mapatya, vachimukanda pamakumbo ava Maingeni kuti vaone zvekuita naye. Nhai vedu we, ko zvarava shura chokwadi? Mapatya here, nhai vasikana? Ko wagodarireko nhai muzukuru Maingeni? Hauzive kuti Mapatya anoshura? Chatova chipini ichi Maingeni. Vakadaro vamuchazvidii vaneteswa nazvo. Vachiri kukatyamadzwa neshura raMapatya iri kudai, ndiyezve mumwe wetatu Dhugu wabuda vasina kana fungiro. Maiwe, mashura akashurikidzana. Mwana wetatu uyu akatanga kubuda namakumbo ndokupedzisira nemusoro. Kudii ikoko? Handisakambozviona izvi. Aiwa vasikana, zvomuno handichazvigoni ini. Chisarai ini ndaenda. Chembere iyi yakabva yasimuka yotiza. Ichiri pamusuwo vamuchazvidii vakati, imi mirai kani, mati imi mwana wetatu uyu atanga kubuda namakumbo. Ndizvo zvandaona, handichadi kuramba ndiri mumba umu mune mashura akashurikidzana kudai. Ndaenda ini. Chembere iyi yakatozongonzwika mutsindo yoenda. Vamwewo vaviri vakanga vatosimuka vamira namadziro pedyo nemusuwo vodya zvavaiona izvi zvisakamboonekwa. Vakabva vangobuda pamwe chete, vakabva vachiita zvokutiza vongosiya vati nesuwo taenda. Mumba umu makasara vamuchazvidii navaMatifunga. Toita sei nhai vaMatifunga? Vakabvunza vamuchazvidii. Ungandibvunze zvakadai nhai muchazvidii kuti ini ndiri Vanyamukuta here? Handiti Vanyamukuta ndiwe, zvino kana woda kundipinza mushura rako iri ina handidi, ndaenda ini. Chisara uchizvionera wega. Vakabva vangobuda naivowo voenda savamwe. Sare ivo vamuchazvidii nomuzvere wavo Maingeni nevana vatatu. Vamuchazvidii ndokukanda pasi mwana wepiri aiva mumaoko avo. Uya wetatu ainge asina ainge abata. Vose vari vaviri hapana ainge asungwa rukuvhute. Vamuchazvidii vakasimuka vonomira nechekumusuwo ndokuti, nhai iwe Maingeni, wati ini ndidii chaizvo kundizvarira manyatatu here kudai? Wakambozvionepi kuti munhu anozvara manyatatu? Uri mbudzi here? Wadire kunditsigisa mutoro wandisingagoni kutakura? Ndinotangira papi neshura rakashurikidzana rikadai? Chinguva ndakazvarwa handina kumbozviona kana kuzvinzwa chero kupi kuti munhu anoita manyatatu. ZvaMapatya hongu ndakazvinzwa, asi Mapatya acho achibva angourayiwa ose nokuti zvinoyera. Ko zvako izvi nhasi zvinonzi kudii? Vana vatatu here Maingeni? Tarisa hezvi vanhu vose vatiza vandisiya ndega, zvino ndozviita sei Maingeni? Chokwadi iri rakava buno risifembere. Handaibvuma kuita Vanyamukuta vako. Zvinhu zvakadai ndinozvipira kumurime wako ndakapfugama pai. Ndikabvunzwa navanhu ndinopindura ndichiti chii? Ini ndaitoona kukura kwenhumbu yacho ndichingofunga kuti munhu mukobvu nechekare zvichida kunouya mukomana mukuru kwazvo, izvo vatatu. Chindiudza zvokuita nevana vako ava vava kungochema kudai. Ini handichazivi zvokuita navo. Kudai vamwe vasina kutiza, zvimwe vaindipa zano. Handingabate vana vako ava nokuti zvinoyera. Ndinoziva kuti mwana mumwe chete ndiye anobatwa. Zvino ndiyeyu wandabata. Ava vamwe vaviri wotozvionera wega sezvo uri iwe wavazvara. Kwandiri vamwe vaviri ava votoda kubatwa nen'anga ine mishonga. Mishonga inorwisana neshura rakadai. Ini nyamunhuwo zvake ndikabata ndinofa.
hameno ndikasakuvadzwa neuyu wepiri wandambobatiswa naivo vamatifunga vanenge vanatyowo. Zvino chakazonditizira chii? Vanga vachizviziva zvavo kuti zvinokuvadzisa izvi. Ndoda uyu wokuzonzi atanga kubuda namakumbo uyu. Hameno, anenge angomubata chete angatobva afirapo. Maingeni, ona ndasara ndega. Kudai manga muine mumwe ndiye wandaituma kunobvunza kuvakuru venzanga kuti toita sei nenyaya iyi. Zvino ini ndava kuzviendera ndega. Ndombonogadzirira kufumovaudza mangwanani. Ndikanonoka ingaite mhosva ingadzingise munyika muno. Asiwo kusvika kwangu muno hunge ndatogadzirwa nen'anga kuti ndisakuvadzwe neshura rako rinoera iri. Kuda kungatozouyawo vakobvu kwandiri ini ndaita mutete pazviri. Chero muripo webasa rega zvako kundipa. Hazvichagona nokuda kweshura rako iri. Hameno. Wotozongoonawo zvichatora nzvimbo navakuru varidzi venzanga. Ndaenda ini woona zvowoita navana vako vari kungochema ava. Vakabva vabudawo vakasiya vapfiga musuwo ndokuenda zvachose. Maingeni akasara oga. Mumba make umu makasarawo momutyisa kukunda kuziviswa zuva rokuurayiwa kwake. Pose paipopoterwa navamuchazvidii haana chaakapindura, ainge asinacho. Vana vaya vaviri vainge vasina kusungwa rukuvhute nokuiswa panodziya vainge zvino vaneta nokuchema pasina vaparuyamuro. Maingeni akatanga kuchinyatsonzwa moyo kurwadza paakanyatsoona kuti hapana aimupa ruyamuro sezvo madzimai ose ainge atiza. Vana vake vaya vakabva vanyarara kuchema zvino vongotakwaira. Vairatidza kuti vainge vapindwa nechando sezvo vainge vasina afukidza. Maingeni akangoramba arere painge ari asisazivi chokuita. Hope dziya dzinochishanyira muzvere dzakabva dzamutiza sokutizwawo kwainge aitwa navanyamukuta vake pamwe chete nemamwe madzimai aya. Akashanyirwa nokutya paakafungisisa neshura ramanyamatatu raiva mumba make iri kusvikira kunze kwaedza. Mwana wetatu uya ainge asina kutanga kubuda namakumbo kwete sekutaurwa kwazvainge zvaitwa nechembere iya yakatanga kutiza. Ainge atanga kubuda nomusoro, asi chakaitika ndechekuti hapana ainge akatarisa sezvo paiva neaisafungidzira kuti kuchauya mumwe mwana. Chakazongoonekwa makumbo ainge ari mberi, musoro shure atobuda kare. Nyamba izvi zvainge zvakonzerwa nokushaya akagamuchira, ndokubva aita zvekupotserwa pakubuda. Makumbo ake ndiwo akanoguma amai vaya vokutanga kumuona vachibva vasvetuka vachitiza. Ndivo vakanyepa kuti vainge vamuona achibuda namakumbo. Kunze kuchingoti hwe kuchena, Maingeni akabva abiwa nehope. Akakotsera kudaro misodzi yeshungu dzokusiyiwa oga yaiyerera isina anopukuta. Vayawo vana vaviri vakazongozvifirawo vari voga paya pavainge vasiyiwa navanyamukuta. Aiva mupenyu ndiye uya wokutanga wavainge vagadzira ndokumupa kuna mai vake. Ndiye akanga ayamwa ndokufukidzwa zvakanaka namagodya uye negudza rainga rakafukidza amai vake. Moto wainge wongonyenga chete, wokubvira wainge wazvidzimira washaya mukuchidziri. Mumba umu mainge mava nechando chakashaya akaburitsa nokuwedzera moto. Izvi zvakaitika kunyika yevanjanja, mhiri kwerwizi Save, nechekucha mhembe kwegomo guru rehwedza, munzanga yawarikandwa, makore ane chitsama, varungu vasati vauya munyika muno, pasi pacharohwa nenyundo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.